ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabere kana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muri yeZimbabwe ngiyalibingelela ngiyethemba namhla sesifikile kwesinye isigaba esingekho esingafuni isijabule isigaba esibuhlungu lapha phela singcwaba ubhuti wethu Sethi. Semanzwiro amaita zvanga zvichitaurwa nachihera hongu nhasi rari mwezuva munotondera paya tichikupai nhau yaSearchmore tiri munzvimbo yekwamurehwa. Takataura paya kuti Searchmore ari kunzi akadyiwa nemapere. Asi sezvatakakuudzai zvakare kuti mutumbi waendeswa kupostmortem. Chokwadi results auya haafadze. Searchmore akafa nekupondwa. Sezita rake Searchmore aikurudzira kuti vanhu mutsvagurudze kuti chii chakaitika paupenyu hwake. Ndofunga paya makaona guva raida kuvigwa rakazara mvura. Zvese zvaingoitika zvanga zvisingakuti twasa nekuti aida kuti vanhu vatange vaita Searchmore. Naizvozvo muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatinacho zuva ranhasi. Muri yeZimbabwe ngiyethemba lazwela lapho Andrew khuluma ukuthi uSearchmore sekuphumile ukuthi ama-results asitshela ukuthi hayi uSearchmore kazange enjani, kazange edliwe impisi, uSearchmore wabulawa. So into esizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi njengesizwe seZimbabwe singabe silokho sibulalana yini kulokuthi lokho okubuhlungu o lokho esiphambaniselana khona sihlale phansi sicazuleleni indaba. So hayi namhlanje
isigaba yiso isigaba sokucina esibuye laso ukuthi mule Zimbabwe lizizwele ukuthi abantu lezi izihlobo labangane bathini. Vaitsamwira hondo yeRussia neUkraine muchida kuedza kugadzisa zviri kure uye muzogadzisa kazviri muno izvi ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Mune mbavha, mune mhondi, mune vaurayi. Izvozvi vakatitarisa varipo vakawanda vanotoziva nechimwe kuti ndakaponda ningi. Ndizvo here muri yeZimbabwe. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinonzi Baba Mavurume, Sabhuku Mavurume. Ndine mudzi webhuku rino. Takaita dambudziko remuzukuru akashaya. Hatina kumbozvifungira kuti takambonzwa kunzi ibere. Zvino tazoona kuti vaenda kunhingi akakuvadzwa akachekwa nematsotsi. Saka zvinhu zvakatibata. Zvokuti kana nanhasi kuviga kwacho tiri kungotambura kuti sei munhu achiita zvakadaro kune mhuri yemwe munhu. Saka zvinhu zvatirwadza. Saka muri kuona vanhu vari kumhanya kudai zvatora nguva refu, almost a month asati aripo. Nhasi ndo wataakutomuviga. Saka zenge taakumuviga mapurisa achibva azotaiwa mirai titange taendesa postmortem. Saka zvinhu zvakatitora imwe nguva refu kuti azovigwa. Nhasi ndokuzouya achibvaavigwa. Ndatuma munin'ina wangu achitaura nyaya iyoyi mafambiro akaita. Kuti nenguva yakadaro Mwari ngaatisunungure atibatsire panhamo yakaita saiyoyi nezvinhu zvakaita saizvozvi zvinorwadza. Zvinhu zvekuti hatifunge kuti hama dzingafanire kudaro, asi zvakaitika zvinhu zvinotirwadza zvakanyanya stereke. Saka ndotidai Mwari atibatsira. Ini ndonzi Mai Mavurume, ndiri mugaro muno Mavurume. Mavurume ndiri mbuya vasechi. Takarwadziwa zvikuru nechiitiko chakaitika pana sechi. Zvinhu zvatinenge tisina kutarisira kuti tosangana nechiitiko chakadai, asi zvisinei hazvo tongoti muzukuru zorora murugare. Rufu harusarudzwa kuti unoda kuenda nenzira ipi, asi tarwadziwa nekuda kwechiitiko chakaitika pana sechi. Tinongotendawo vanhu vakatibatsira, vanhu vekwaChaza vakatibatsira, vakatipa rubatsiro rukuru kwazvo. Saka ndangoti masvitaini. Nditwa Mavurume Shepherd. Ndinanga ndichinyanya kufambira nyaya dzasechi kubva pakutanga. Kwanhasi taendawo kupari kwanga chifanira kunoitwa postmortem akaitwa. Tikaone kugutsikana nezvataurwa nachiremba kuti sechu akaita kupondwa. Paronziwo pamiro wake pawanikwa mumwe manga muchiratidza kuti akaita zvekuchekwa. Then zvimwewo zvavangu vachifanira kunge vaona zvanga zvisingachanyatsokuoneka bhozi aranga ashata. Saka pane zvavaona izvozvo vakatsanangura nevanhuwo vakazobatwawo nekuda kwekunzi vaisuspektwa kunzi vakanga vaponda sechi. Tava nekugutsikana zvishwa kuti sechi haana kuita kuurayiwa nemhuka, akaita kuponda. Tafamba hedu zvakanaka. Nhasi hazvina kunyanya kutinetsa samazuva ese. Si zvamuri kuona kuti panguva pfupi yatangoenda kutanga kuma5 iko zvine zvitatova pari yatatoviga kutobva kupari kuuya kunoku zvanga zviri izi. Tani musi watakatanga kuda kufambira nyaya dzake kuti takes time pakabuda mvura muguva muzvamakaona. Nhasi hamuna kana mvura. Saka tiri kungoti maybe kuda aido kuti nyaya dzake dzibude pachena. Saka asi kuda kwachena vadzaitawo zvaitawo kuti avipowo zvakanaka. Tatenda zvinhu. Ini ndinoitwa mufundisi Chisvo Apostolic Church International. Tichiri kurwa nehondo yekuti tipedze nyaya yebasa raSearchmore, but nhasi tofunga tasvika panguva yekuti achiradzwa. Mushure mungaitwa postmortem pabuda maresults ekuti mukomana akaita zvekuurawa. Saka tinongoti dai mukomana azorora murugare, uye tiri kukumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe kana vana vemuZimbabwe vari kumhiri kuti mugone kutibatsiridzawo. Isusu sechechi tine inenzi Ray of Hope Foundation Trust yatinobatsira nherera nechirikadzi nevamwe vanhuwo vanoshupika, asi homwe yedu haisati
simba zvakanaka. Saka tiri kungomhanya kuti gone kubatsiridza nekuti mukomana watiri kuradza pano uyu adimburirwa upenyu asi asiwo vana vake vairi. Vana vadiki chaizvo zvinopisa tsitsi ndo aishingairira musi waapondwa kuti aende kunofudza mombe apiwo mari aendese vana ivavo kuchikoro. Asi nekuda kwetsaona yakasangana naye hazvina kukwanisa kuita saizvozvo. Saka chikumbiro chatiri kupa kuti tigobatsirana kuti tiise musoro pamwe chete tisumudzire vadiki ivavo nevamwewo vari mukati menyika yedu kuti tigone kuti kufamba zvakanaka. Right, ndine mufundisi wangu ari panapa uyu anonzi Nathan Go, ndiye mukuru kuvafundisi wedu vekuchechi. Then tina mufundisi Mashingaidze vanobva kwaRota, tina mufundisi Mumvere vanobva kwaRota zvekare ndo mufundisi wedu wamayouth. Tina mufundisi Go vari pakati pedu vanobva kuHarare vanopindira kumabvuku. Ava vaNathan ndo vakuru vamafundisi ovharwa pachechi yedu yese. Saka ndo vatinobatsira nawo ndofunga muri kuzviona kuti tiri weboka rechidiki tine shure kuti tisumudzirane pakurarama. Saka takagara pasi tikagadzira trust yedu kuti tigone kubatsirana. Saka tichakumbira kwamuri muri yeZimbabwe kuti kana tazosvikawo kwamuri tichikumbira rubatsiro mugotibatsirawo saizvozvo. Ndatenda hangu. Ndiri sawira wasechi ndanzwa kurwadzikana mai vake ndivo sawira wangu. Vana vakakura vachirerwa nambuya vavo. Saka izvino ambuya vatisina sekuru. Tatakutarisa kuti ndo vanga vari kuchengeta vana vakasiyiwa vana mbuya vakasiyiwa ivavo vasina na sekuru. Asi nyaya kundirwadza ndechekuti Searchmore panguva iyoyi asiya mumwe mwana wake ane 4 years akuenda kuECDA kuuya mumwe mucheche ane 9 months vana ivavo vana muchengeti. Angari munhu angari kukurudzira kunyange pakunamata Mwari. Izvo zvindorwadziwa ndakabata tsvimbo yake iki kuti ichabatwa naniko zvakutondipa ini sawira kuti nditendeuke ndiende iko kwere. Ndaingokurudzira vanhu vese vari muZimbabwe kuti tinyengetere kunyanya dunhu rine kwamurehwa mweya wekupondana wapinda uyu. Dai Mwari vazorodza mweya wekupondana tangoita mweya worudo tichikurudzirana zvizhinji kuti tirambe tichinamata tikanamata shoko raMwari rinotidzivisa kudimburira upenyu hwewani. Ndinotenda hangu. Nine musiwana ngovu kuona kuSearchmore avalavile kumuveka iloko zvilo zvihlupa. Saka nyamuta ilesirenda la Searchmore inaisukile masvingo le isukile masvingo ivitanelo lufuleli zvini vavile ifikele nevakulungwe itimhisi asi loko itafika ikuma kuudewe munhu. Saka lazvi vavile aitiva utakoda kulanza kaka ina masvingo le kuswa nebed bridge na kesa ni kesa vani kwavo vamwana vavati mhaka asi angada Searchmore une mhaka. Amen.
Manzwa mashoko ataurwa nevakasiyana-siyana vauya pano zuva ranhasi. Wazvinzwa sei chera? Muli eZimbabwe mina ngizubuhlungu kakhulu, ngizubuhlungu ngoba kwesinye isikhathi sabe sicabanga ukuthi ngabe kuphume kunje, but hayi lizizwe labangane izihlobo lemuli lawo pastor lo wathi encedise phela uSearchmore lake lamuzwa ngalo ukuthi beze bekwanisa ukuthi bethola ibhokisi lokuthi bemlalise kuhle lapha singcwane emsimngcwaba ehambe ngokuthula. Bayacela futhi ukuthi elale ngokuthula, kodwa siyakwazi ukuthi ngeke elale ngokuthula nxa singakabambi lo ambulalayo. Yeah. Searchmore tinoti zorora murugare ndiyo nzira yedu tese, inguva chete, nguva kana yakwana hapana anoramba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mangwana tinenge tiri munzvimbo yemadziva. Eka ikoko kune imwe nhau zvakare inoshungurudza asi haisi yerufu. Inhauka yatakudzoka kumasabhuku nemadzimambo pa allocation of land. Imagine
chera watenga iwewe nzvimbo yaunoti iyi ndabhadhara ndo pandanzi chigara apa, wapedza kuvaka onzi chibva hapasi pako. Muli yeZimbabwe ngiyathemba lezo endu lapho ekhuluma fanti lihlale lilindele izigaba, lilindele indaba eziningi ezibuya siyafika phela emadziba ngale lizazwela indaba yangikhona ukuthi njani, kodwa indaba echisayo, indaba engikwazi ukuthi lani lizabe lifuna ukuthi lifake imbono yenu emncane. 5 years muna chigara panzvimbo 5 years musha unenge watoita bo wozonzi get away no refund. Hanzai wamadhira ako wakaitana ningi asi iwe chibva. Ndona uya tiange tichikunzirai muzuva ramangwana apo tirenge tiri nzvimbo yemadziva. Handizoti madziva iranda Mount Darwin here kana kuti Shamva kana kuti Bindura. Munoziva Bindura madziva area yakangodivhaidika. Unotoshauza kuti which is which. Naizvozvo ngatisanganei muzuva ramangwana. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga